Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Tiripo isu. Tinoera bere kana kuti magwini. Magwini. Unoera chii? Bere. Bere. Eh. Magondo. Magondo eh. Apa tochingopedzerana neshumba dzese. Asi mukaona zvichinetsa ka mototituma kuti tidye mhofu iri apa iyi. Katapedza kuidya ichinge yazourawa mozoya mutora nekuti isisi tinotanga. Sati zvakafa zvakakati. Kana mabhonzo munodya zviya. Munodya henyu titapedza patinodawo pane nyama inonaka titapedza. Zvino kana dare ratanga zvamunoziva munoti hongu zvamusingazive munongotiwo kwete. Nguva yekuzobvunza muchaipiwa nekutsanangura. Vakadzi Nguva yangu chai chai ichakwana. Vana Murera. Eh. Ah, vaMurera. Mutoti waamurera ipapa. Hanzi ana Murera. Kuita amurera. Ukati amurera watova murume. Atova murume. Zvakaoma. Kuziya mbuya kupangirwa. Chokwadi. Makambotsikawo mukati mematare here nhai ambuya? Kwete. Kwete pano. Howa eh ndakambotsikawo. Shuwa kana nebofu chairo mungati kwete makaisa nendarira dzese muti hanzi kwete. Nhai ambuya. Ndarira roko rairwadza changamire. Aiwa ndizvozvo rairwadza. Ukaenda naro kumatare. Tichaona mupera kwematare kuti rairwadzei. Mupera matare anotanga anopanopera. Siaya aya andimaona paazoperera. Eh. Apa inda andiri kunzwa tsitsi fani. Ah, ina ndina tsitsi. Amiraka. Pekutanga ndanchinzwa urombo. Kwakuzonyatsorunda Eh. Hauna kuona chiso changu vajaira chaivo vanga vari muno mungaitozvina kuti sekuru kuzvapesa uku. Ndandisisipo ipo paya. Ndandatoenda kare kare ndatarisa divi. Ndachingotsikwa natanga iwe. Uyu ndachingomutsika ipapa. Uzvione zvikuitika izvo. Ya. Ah, kurarama. Andirongera ndichamubata. Mbuya- Iri kukwana ndiri kune muchando vaya vari kuuya. Misa haifanani. Ndokwandiri kuenda naye. Misa haifanani. Yaakana. Wakatotungamidza. Chaona ako pandikukubatira ini. Amagondo. Ndakutokuitia amagondo nekuti zvaoma. Makambotsika here mukati menzvimbo dzemaporofita kana muwafugame pano sunungukai mhinduro dzepano ihongu kwete chaunoziva hongu chausingazivi kwete. Hongu ndakambotsika. Mukupinda kwenyu makamboudzwa here kuti mune muchembere nemugaradziwa agere pamuri nehombarume here pamuri? Hongu. Mapangirwa zvinhu izvi makambozvimisikidza asi makaperera panzira. Hongu. Chikonzero chakaita kuti muperere panzira chiburi chii musina kuzadzisa vakuru vekwenyu kuti ndima hadzizigone kufambwa dziperi? Ah, dambudziko ndakamira ndega changamire mukati memba kana musha wandaberekwa vazhinji vakuramba Havadi havo chikaranga. Takunamata tichazvida. Eho. Zvino zvawakamira wega mwanangu regai ndingokuyambira nekukupanga mazano. Vanhu vekare kare ndivo vaiti makare unganidzanai kana vakuru vasina kubvuma. Chikaranga hachigoni kugadzirwa chiri pamwana nekuti vakuru vanenge varamba. Asi ririko mazuva ano raakuita musiyano mushoma nekuti mumwe haachadi kuzviita, mumwe haachada kuzvitevedzera, mumwe haana nhamo yacho, mumwe ari kutozvidawo, mumwe anoti a izvi zvakadai handizvide zvachose. Mazuva ano vanhu vakuitirwa mumadzisahwira yowe sahwira ndaremerwawo nditumburewo ndaita ngeivi chimota pamusana apa hanina handigoni kuchisvina sahwira wouya wotusvira chimota hunye yobuda mota yopora chironda chopora. Mhaka ndiri kutarisa zvangu nechipo chakagara pauri kudai ndee ndichitoona kuti chakagara pabenzi dzinonzi nharo dzine homwe dzinonzi nharo dzine homwe chaidzo chaidzo ndodzauinadzo ende usafa wakafunga kuti chikaranga ichocho kune kwachichaenda uchatopinda bishi nekugara uchirohwa neshamhu kusvika wapfidza hausati watanga mwanangu achiri mawambo ekuti achiri mawambo. Chikaranga chiri pauri chakagara makore nemakore kubva uchiri chana kusvika pari nhasi. Izvi chaneta manje. Kana usiri kuzviona dambudziko nedambudziko harigoni kupera. Chimwe chauya nhasi, chimwe chauya mangwana. Hachiperi chakadini? Hmm? Ndinotozvibvunzawo changamire kuti Ah, uri Nharo kuudzani? dzine ho. Udza mudzimu wako. Nharo. Nharo, nharo. Udza mudzimu wako izvozvo nekuti iwe wakafunga kuti ukanga wazvisiya ndachagarika. Kana ukapotera kumachechi uchagarika. Iwewe uri kurutivi rwedu nyange ukaita sei haufi wakagarika. Chikaranga chinobva pane munhu afa chozotsvaga imwe homwe yekunopotera kana munhu achinge afa. Ini handina kutanga kupotera pandigere pano nhasi pachechi muchechi akadai bai. Ndine kwandakabva nako dungwe kudai revanhu vandaibva nako iyi kusvika ndizosvika pari nhasi. Iyeyo akafa futi handimiri ndoenda nogara pamwe. Asi handidzingwi handina kwandinoenda. Imi vana vemazuva ano munoti kana matambudzika maona nhamo moti ndikaenda kunonamata chikaranga chinobva. Munonyepa. Munonyepa. Haubvisi ini kana kuri kuchechi nokusiya uchiinda ndoda kana ndiri nyezvangu enda muzukuru unobatwa musoro maningi kana dziri mvura ari mapostori upihwe kana kutopihwa matombo anovaka imba chaiyo chaiyo uchishamba maningi asi dambudziko haripere kana waenda kuchechi ini ndosara ndakamira panzira kana uchinge wapedza kubatsigwa zvaunofunga kuti ndo zvinokunetsa wouya hako panzira ndongoti ah, muzukuru handei kumba todzokera tese wasvika ikoko matombo haasi kushanda ba woti ega ndiboenda madzibaba havagoni ba kana imwe chechi haigoni ba ega ndiende pamwe ndosara hangu panzira ndoti namatai maningi kana mapedza moya toenda kumba uchingoti wabva mubadzi hindei muzukuru mba tonogara tese hakuna kwaunoenda mwanangu ehe hakuna kwaunoenda hako usazvinyengere zvako uchiti kana kwauya kunoko ndinokutoutaura kuti ai mwanangu nhamo dzako dzaka haya hatidi munhu anozviroyesa achida midzimu inopa shamhu iyi inoranga haasi muroyi ega anopa shamhu haasi muroyi ega anoroya munhu nemidzimu chaiyo ukaishatirisa unorarama zvinhu zvinosiririsa zvakaomarara kutopfuura aroyiwa nemuroyi pozofambwa pozonzi a ah, kuima hamusi kuziva here nyaya dziya kudzigadzira kudai unotoona kuti aizvi upenyu zvandaa ndakamirira upenyu unotosvika mukuchembera a ah, kwete mbuya ini kwandiri handikupfuriri kwete gadzirisai zvigere kwamuri izvi zvipere mugare pasi apa pasi haikona kuringaringa so sepfambi inenge yapinda mumachirika vanhu haigoni kudzika mapfambi ikapinda mumachirika vanhu inoda kutarisa kuti varume vese ndivanani vane makwati ndevapi kutarisa kuti ehehe musangoringaringa zve ringai kumidzimu yenyu namusika vanhu zvinhu zviungani ende musaringa kuti uchitikaidza chikaranga chako tarisa kuti hama dziri kukuda here kana dziri kufarira here kana hadzisi kuda usambozviringira izvozvo iwe ndiwe unoziva nhamo yako anzwa mudumbu ndiye anotsvaka dondo kwete kuda kumanikidza munhu asina mudumbu kuti anzi naiwewe nditsvagirewo dondo anoenda kutsvaka dondo kupi iye achinzwa kuti mudumbu macho hanzi kumunzwa ari kunzwa kuti makamira sei mudumbu macho mai chikamu chacho chakura here kana chakora kana chaita chidiki hapana anenge achiziva ya izvi zvechikaranga tapedza ndipo pandanyaya kupopota zve chapera mumusha umu mune vakuru vakashereketa vana kuti vamise misha inoita shinga yematambudziko vamwe vanoroorwa vachidzoka mukati memusha ukoko varimo wacho mukati memba imomo haa inoyema nhendadaikana uri kuzinza ndikutaura iwe chero ukaisa pfuma mukati memaoko inoparira chainoita hapana Uti nhasi uno waibata kwacho panobva pasimuka dambudziko chawanga wakaronga kuda kuita chiya hapana chinobuda. Waiita kudaro nyange uvimbiswe nemunhu chinhu agone kuchizadzisa. Anova nhema badza handichahodai handichahodai hapana anozokubatsira zuva remangwana. Asi iwe unenge uchifunga kuti manake uchinge wasvika pakuti ndaakuda kunoyambuka zvino unonopiringishwa wakuda kunoyambuka wasangana neyambutso. Hapana kwaunosvika iwe badzi wega ndiwe unenge uchifunga kuti ndichayambuka asi unenge uchirota uchiyamwa chaiko uyo waamhandara. Hakuna kwauri kuenda mwanangu. Mumusha mako makabatwa batwa chaizvo asi zvapedza kubatwa batwa chimwe chinhu chikuru chiri kukutambudza panapa inhau yechikaranga chausiri kugona kugadzirisa. Ungatenderera zvako ugoti varapa havagoni kurapa ugoti ndatenderera ina handisi kurapika. Asi natsa apa chero nevanokuroya chaiko havagoni kupinda apa. Chero nevanokusaidzira chambwa havagoni kupapinda apa. Nekuti pane chaakuvharidzira. Hondo zhinji unenge wakukwanisa kudzikunda. Asi pari zvino muzukuru hazvina kuti chekete masango ako matema. Chokwadi changamire. Hombarume iripi? Yakaenda kumba kwavo vakatuta zvinhu zvese vakaenda kumba kwavo asi vanongopfuura vachiona vana. Rini? Ah, gore rakuda kutokwana nguva yemuchando iyoyi mwaka wapera. Mukangozvifambira. Ah, changamire kutaura chokwadi inini ndaneta ndinosvika pakupererwa matambudziko mazhinji ndinenge ndiri ndega kudai. Hapana unoudza kana kuti pfuma yacho ine isingabati nekwekuenda chaiko kuti unokushayawo kuti ndobatsirika papi chaipo. Muri kumuda here? Handizivi changamire ndimunoona Ungabvunzawo zvatisingavaoni. hako kuti muri kumuda here? Ndinoona vangani? Ah, ndinoona vashanu asi kutaura chokwadi Aiwa changamire. naiyi. Vashanu. Ah, Asi kutaura chokwadi changamire ini nangu mwoyo wangu ndinonzwa kuda kungogara zvangu ndiri ndega. Nekuti mumba macho inenge ingori hondo kana tikati tagarisana. Kumarana kwega kwega hakuna rugare unogara uchingochema. Saka ndambokubvunzaika kuti maimbofamba here mukati haa ndaneta. Maifambirei muchiziva kuti murume uyu akadzoka dambudziko chine muriro hairegi. Akadzoka badzi zvatanga. Maifambirei? Tanga ndangofambirawo nhau dzemumusha idzodzi nedzechikaranga idzodzi. Oh, Zvababa mubva masiyana hereko. imofa. Aiwa zviri nani. Tapona. Aiwa isi. Ndava nekuti dai tatiri isusu ipo dai takunyara. Ungatiza mumusha mawaita vana vashanu eh. wosiya mukadzi akanaka kudai. Wakuinda. Uchiindepi? Mavato kana rikanzi dambudziko ririmo mumusha hariperi. Kuisa musoro pamwe chete kurifambira. Saka vakatuta kwavo vakati aiwa ndichakuda. Ah, ndakasara ndisina chinhu ndiri kutogara pasi izvezvi. Handina kana chandinacho. Munogara pai? Pasi kudai. Zvatanga takashandawo tese vakatuta zvese vakaendesa kumba kwavo. Vachibatsirwa nababa vavo. Ko yanzi chikonzero ndechii? Kungoti vanga vadhakwa, ivo vanoti ndandadhakwa asi vakataura vachitukirira amai vangu nyakubereka varipo. Vachisumuka vachifamba mumakoridho. Vachituka vachitii mhosva yako iwewe zvakafanira munhu akapinda mutorongo anototongerwa mhosva yekunzi iwe uri kupomerwa zvakati chero asina kubvuma chero abvuma mhosva yacho yaiti kudii Nyaya dzacho dzinenge dzakasangana changamire. dzimbotaurwa dzakasangana dzishoma dzacho ehe idzodzo ndo dzandakunzwa idzodzo chaidzo chaidzo. Muchiri kurangarira. Idzo aya kurangarira iwe idzodzo ndodzandakunzwa Ati idzo makasina kudhakwa. Handiti uyo anga akadhakwa ivo anga vasina idzo mhosva idzi ndodzandida kunzwa kuti ah, chokwadi changamire ndakanga ndadai umu saka pandakadai umu saka pazvazoya zvakadai umu towana matsuriro kuitira zuva ramangwana. Azve Yange ko ini ndini ndichida kufira chii chandinoda kufira ndinoda kutonzwa nyaya yange iri yepfuma changamire. pfuma yadii Kuti tanga tagadzirisa kuchikwere chehuku saka pane pfuma yanga yasara ndoikwanisa kubhadhara munhu angaita basa. Saka vakanga vambondipa pfuma iya ndokupedza ndokutora vadhakwa vauya kuti ndipe pfuma yandakupa ndopavakatanga kupopota kuti ndidzosere pfuma. Imi wacho maive kwazvo kwazvo maifamba makati swato. Ah, ndisiwo Ndikubvunzwa hangu imi kuti handizivi kani ndimi munhu wandiri kubvunzei kuti maifambawo makati swato here mumba macho. Ha? Mama akaswatuka kunyatsovimbika. Ndiri munhu wenyama changamire asi pamwe pacho tinoramba. Ibva apa mhani iwe. Usada kupedza nguva panze pakazara vanhu uyezve muchada nguva yekuzobatsirwa. Ita ndaihura. Iya. Hai vedu vevana ndikina. Ngaiti ndaihura. Iya kuti ndazvibvunzirei. Pane mhosva isina mhosva nyaya nyaya chei. Ini mhosva ndiri kuiringidza. Iwe shamwari nyatsotaura mhosva yako iyi. Akuti a yange iri nyaya yepfuma, yepfuma yaiita sei? Ingapopotwe pana ambuya nyaya yepfuma. Kunzi aiwa, mangwana enyu atora pfuma yangu, azodai yaimbova ngani pfuma yacho? Munhu wenyama haiurake. Wodzoka kumurume, murume kusvika azviziva, kusvika ati iwe ini kwangu ndoenda, handikani nefambi kwangu iyi. Kwaivaira chizve Bere. Murume wacho Mufu. Ehe. Yemukono. Yemukono. Vakati yuwi, izvi handingazvikwanisi, ndikaendeni kana neni handidi mukadzi anokura chero ndiri muzimu ndingamuda. Ndazvigona. Mangwana kana makuroorwa futi ambuya, nekuti mucharoorwa zvakare, nekuti mishonga iri pano inogona kudetserai murume kuti munhu unodii? Inoroorwa. Unotopinda mumba, chakambokubudisai mumba munochiziva kapapa pagadzirisika papi. Muri munhu akasvika chaizvo zvekuti nesu vadzimu ndiri kutoona kuti iyi mukadzi uyu so masirira akutohohwa izvizvi, mazviona? Chabvira kare. Muri munhu akasvika, musazvitambisa. Ndotenda. Musazvitambisa, gadzirirwai chivanhu chenyu. Vari pamuri ava tichazoita nguva yekuvaona. Taita nguva yekuvaona, tichada tizokurukura navo matare. Tazokurukura navo matare, tichada kuzoziva kuti basa ravo nderipi, kana richiwanikwa roitwa, handizvo? Saka kurayira kwandiri kuita ndekwekuti munhu kana makuzoroorwa zvakare, chamakabudira mumba kana chakaita murume kuti abude mumba munochiziva. Ichi ngachisaitike futi zvakare, nekuti ndo chakaita kuti murume aite sei, aende, nekuti hakuna murume anoda kugara nemukadzi anoite kumumba mumbo panze, hakuna. Chokwadi. Iwe wakagara kana kuti kutsividza, kune chinonzi kutsividza kuvanhu vevakadzi? Hakuna. Uri kutsividza. Uri muwanikwa. Uri muwanikwa, ina handingaparikwi newe. Ndizvozvo, mwana wako wamuona akaparika murume. Evo vakaparika murume, baba vaya vakaparikwa zvino hameno. Vanenge vachishushawo kakuzvimbonzi sekutsividza kwamataura. Manje akazosara ndiye kutotaura achinzwisa tsitsi kuti ndinogara pasi. Unopagara. Unogara zvechokwadi. Ende vanyatsogara pasi chaipo chaipo. Chaipo. Agara pairi kuti imba yaparara, ogara pasi. Zvinhu zvemumba zvaunogara zvakatorwa, wogara pasi. Zvese zvese bvatuta vaenda, nyatsosara uri iwe Iwe te. nenhumbi dzako. Saka vana vakaenda navo? Aiwa. Saka nevana mogara pasi? Asikana. Pane pachavimbika Asi kutendera. toda kumbobvunzwa kuti makabudirei mumba imi. Dzidzisai vamwe madzimai changa chimbori chii kana ranga riri dambudziko iroro. Mamwe madzimai onzwa kuti zvinhu zvi ranga riri dambudziko rakati, asi makazosangana nezvezvizvi. Ha, zvataurwa nachangamire zvakazongouyawo hazvo changamire, asi kushushawo zvavo baba vavanoshusha, ende ndakazvipedzisirawo kare. Kutaura chokwadi, zvamanje manje ndofunga gore rakutokwana ndiri munhu angozvigarirawo, ndakazvichenera. Aiwa, zvakanaka tati ah, Ah, ko kubuda mumba kunonakidza pairi pauri kubuda ese zvimwe muchiti muri kubuda pai? Aiwa, tiri kutaura kuti, tiri kuti imimi, kuti imi muzofunga mweya uyu kutanga, chii chachamboitika, ende makazvifunga sei, zvikazofamba sei, zvikazopera sei? Ndozvada kunzwa izvo. Ah, ndakanga ndarwadziswawo, ari murume airova. Mazuva ekutanga taitogarisana zvakanaka, asi ini chandairoverwawo ndaichishaya kuti chii. Kumeso kwese kwakakwadaburwa nekungoroverwa nyaya dzisina basa. Izvi zvakatozouyawo hazvo, asi nyaya dzaingosumuka handaizivawo kuti dzadziri nyaya dzei. Pedzisai. Ah, tarisa vanhu hatiregi tichida kuti tarisa munhu achitaura. Tichinyeperwa zve. Ne dzabva dzazodini? Tobva ndasvikawo pakunzwa kungosada bonde, ndo nyaya yakanyanyoita hombe. Pamazoita sei? Manzwa usada bonde neumuru, makabva mazodii? Tanga tangogara tiri vanhu vaingonetsana mukati memba. Pamazodii? Ndofunga ndopataurwa nachangamire. Ndo pamakazoti charika. Mukati kana chiregai ndinoba hupfu hwepamba apa. Ko nekuti ava musingachanzwi kuda nemurume ndichariki apa kana muchinge muchizobatsiridzwa nguva inoteera ii unhu hwakadaro hwakaipa mukaona kuti imi maneta nekurohwa mukasafambawo kwatiriwo mm, zviri nani muoneki mazuva ano vanhu vakuuraya vanhu zviri nani mudini muti mm, takambogara tese apa pakundikurira pane kubva maratidza unhu hwenyu murimo mukati memba mumwe anonzwa hasha tora demo chairo bo mwedii makusiira vana dambudziko mukaona vanhu vaviri zvinge zvarema zvarema tikamuka uyo kwatiri tikati zvichiri kuita ee kana zvisingachaiti nesu wacho tinototi mwanangu hazvichaidii hazvichaiti mumwe kwaamai vake mumwe kwani sezvamakaita izvi asi nekunyarara kwenyungu aiwa vanhu vakanyarara vakaoma ona Vakanyarara muno. Ko tinogara nave. Aiwa zvakatopera aiwa zvati zvenguva yacho saka izvezvi munaani ndiri ndega changamire kutozvigarirawo zvangu hakuna munhu ingori nefodya nechimupute ndozvotorera ndikuitira kauti ndizouya manheru ndikuona zvakatama saka ndiri kugara Mwakazorumwa chigunwe yenyenye. Aiwa a zvakapera changamire Ati chakatamba tamba chigunwe. Zvakapera changamire. Saka hakuna hako munhu Aiwa hakuna. Kana hakuna kana chikomba Kana. chinombouya kana kunyambira kana. Ah, kana. Muri kusviba moyo here kati hamusi kuvaona? Ah, ndakutosvibawo hangu moyo. Ko mukawana chaiye chaiye anokuchengetai muchibva matogara zvakanaka kupinda mumba hamudi. Changamire pana achada nevana vashanu. Muti ukangodzwa kuti vana vashanu ubva kuti oh chakutsvaka. Ah. Dongo changamire. 5 vashanu. Ndoda. Nhasi Ah. kutorara ndiriko. Oh ah. Hamene iwe. Eh asi amuzudzukira. Ini ndikuti Panongonzi vana varikuda muriwo uchiti ah. Haisi nyore changamire patinofamba. Ukangonzwa Ndipei 20 emuriwo mangwanani. Eh. 20 manheru. Manheru. 20 masikati. Eh. 20 mangwana. Eh. Ya, pakudiwa 500. Mwana arwara. Mwana azoti ungazosvika haimi. Pamwe achamutsvagirwa nevadzimu. Ah, ndizvozvo. Vadzimu vanoita basa ravo. Aiwa ndizvo. Eh. Asi mutanga manatsa achati achitaura chiya. Hai chokwadi. Ndohonye hombe. Kana uine mubvunzo, aiwa ngatitaurei. Eh. Honye dzako hombe ndazandariwa. Chokwadi. Mubvunzo wangu changamire uri pakuti pakashaikawo baba vangu muna 97 takaviga zvakanaka-naka vakagadzirwawo guva ravo asi tagara vakazorotesa kuhope kwamai vachiti handei tinoona kuti musoro wangu waenda kupi saka amai vakangomuka vachienda kugomo vachitarisa vanotsvaga huni kuti vanotarisa kuti paguva paya pakaita sei upaona magirasi aya akatemwa pakatsemukira kudai pavadzoka mumusha vakaudzawo vazukuru nevamwe vanga vari mumusha kuti ndozvandarota ndozvandasangana nazvo zvikanzi aiwa imi musafambe tichafamba isisu saka vakabva vazongonyarara kubva ipapo saka kubva ipapo matambudziko atingosangana nawo kugara zvakanaka chaiko sezvambotaura changamire hatina kumbogara zvakanaka kuwirirana chaiko mumhuri hatina kuwirirana kuti uti unoita dambudziko woti ndichamira ona nhingi hapana ndo upenyu hwatiri kungorarama changamire kuchemawo kwamuri saka tauyawo kwamuri. Vakaenda vakawana zvakapwanyika. E, mushure mokunge varoteswa vauya kuhope. Zvino hama dzacho dzakafamba here? Hadzina kumbofamba. Koita hanzvadzi yangu iriwo kunze kwenyika uku muSouth akatorota baba vaya vakapfeka mazururandi vakapfeka bhachi rakasviba vakaneta neta vachimhoresa vakaneta vakati ko baba chii muri kufudza mombe makaneta zvikanzi ndibatsirewo ndibude mumvura ine tsvina ndikurwirei saka kubva ipapo hapana chiri kumbonyatsofambira munhu wese hapana. Mwanangu zimu rako rakamboturuka? Ah, harisati. Chikonzero chii? Handizivewo changamire kuti chii. Pakadai raifana kuturuka ka panhamo dzakadai idzi. Nekuti nyaya yakadai so iyi siye yauri kutaura iyi haugoni kuifambira uri woga kai. Haichokwadi. Iyi nematanho makuru iyi haugoni kuifambira uri woga iyi ugoti unoipedza uri woga. Iyi nyaya iyi ine vamwe hama dzavo mukati. Hongu. Chokwadi. Maurayiro avakaita munhu wavo vanongomuziva. Mashereketero avanomuita vanongomuzviziva. Maisiro avakaisa mishonga yavo vanodii? Iyi hauifambiri uri woga iyi. Inokukurira mangwana iyi. Kwauri mwanangu handingambokunyengedzei. Ndinongotaura kuti imbofanogadzirisai upenyu hwenyu sevana. Asi shoko iri kuhama munorisvitsa imi sevana harina maturo. Munoridini? Veduwee ngatimboti kairai timbononzwa kuti tofambisa sei kuhama yedu zvakafamba sei vakavigwepi? KwaMutare, kwaMutasa. KwaMutasa? Vachiyera chii mutupo wako wawareva iwe? Hongu. Zvino vai kwaMutasa vacho makavaratidzawo here vana mambo kuti ndomamiriro akaita nyaya idzi? Ah, vanhu vakangoneteswa changamire, hatina kumbovaratidza. Zvinhu zvacho zvekungonetesa netesa ada kusimudza musoro. Izvozvi kutaura kwandikuita ndiri kutonzi ndiri muroyi. Takabva kumusha mazuva apera aya. Zvikanzi vanhu vese itai kuti hatichada zvemidzimu. Vana vese ndakasara ndiri ndega kudai. Hatichada midzimu, hatichada mweya ngozi nezvikwambo nemidzimu hatichaida. Saka kuti urambe uchataura nhau dzacho dzine Zvakurema. chivanhu mukati. Izvozvi hapana anotaura neni Zvitori munyaya. nechivanhu. Ndosaka ndakutaurira kuti mwana iyi nyaya hauikunde. Unozoikunda hako kumberi uko asi pari zvino imboti tiseketudzirwei chivanhu chako. Wapedza kuseketudzirwa chivanhu chako ndinoziva kuti pamberi apa pachava nezano rakanaka rekuti tichada kuti tione kuti mudzimu wako paunenge uchikuendera uchange uchitaura kuti kudii nezviri pamusoro pemusha wawo wozouya kuzotonga musha wawo wega. Pari zvino mwanangu ungatozopedzisira mwanangu wakugara nemisodzi pamatama. Handidi kuti utange yausingagoni kupedza. Pari zvino imbotseketudzirwa chiraramo chako wotseketudzirwa nyaya yemudzimu. Kana zvichinge zvapera ndinoziva kuti pakutseketudzirwa mudzimu panobuda zvizhinji pamusoro pemhuri. Tichafamba ndima nendima dzedu kusvika taburitsa chinotiswededzera pedyo nenyaya iyi kana kuti chinotiswededzera hama dzedu padyo kuti wanzwe kuda kutetekera nyaya iyi. Hazvishamisi nyakuita izvozvo wacho achiparadzanisa vamwe paine ruzivo. Ko yokunzi muri muroyi mukubatwa yakatanga sei? Fodya chaiyo. Oh. Eh. Kuputa fodya isi takuda kunamata. Ndiro chaiyo iyi yemuti inotonzi randakatonzi rasai zvese nebakato ndiro yongoiswa pfuma rasai fodya dzamutoputa kwatsvagwa muprofita kumusha uko. Zvikanzi mukuputa fodya mudare mangu imimi. Ndikati vangouya pamba pedu. Takangodedzwa unzi uyai. Mukuputa fodya mudare mangu. Nemuprofita. Eh. Mushure mekunge machira kune machira ababa emumusha echivanhu akapiswa mushure mekunge varwara. Saka ndonhau yatakangodedzwa kunzi tengai machira akati netsvimbo dzakati uye nazvo. Kunei? Achingouyai hazvina kumira mushe. Tatenga zvinhu zviya ndaenda kumusha. Ndopakanzi vachisunga tushinda zvikanzi rasai nyikai maoko muzviyo nemukaka muchitaura kuti mudzimu hatichakudai. Vana vese. Iwe ndokuita izvo. Inini kutaura chokwadi ndakataura maita nechemwana ndakataura kuti vakuru vangu ndiri pakamanikana. Ini ndinokudai chaizvo. Ndingoriwo pakamanikana. Ndozvandakatotaura. Saka machira aya handizivi kuti akaitwa nemazvo here. Zvakangonzi unoisa mu Kuita nemazvo chii? Handizivi. Mupostori. Mupostori anoita Chivanhu. nemazvo chii? Changamire ndakamira ndega kudai. Ewe. Aya vakapira vada kupindura ipapo wati handizivi zvakaitwa nemazvo. Kuitwa nemazvo chii? Mapostori anoziva here nhau dzemachira echivanhu? Ende uyezve ndepapi mupostori paanouya pamba penyu oti chivanhu chakanaka? Hapana. Zvapedza kudaro ari kuparira imi daka munotambudzika. Haa ndizvo zvakanaka. Ungaramba dzinza rako kuti handichakudei. Nemupostori. Muri kudini kuramba vanhu vese ivava vari kudei kuramba Mwari? Mwari haasi yemusika vanhu vepasi pano. Ndiye. Wonzi iwewe mudzimu mese munyika mese mumba muno chibvai maramba mudzimu tsvakai machira modini ndoda kupisa. Hanzvadzi yangu ikasvika paunditi iwewe sei uri kubva waramba wega wakamira kuti ndikuda chiwanhu nekuti muporofita akabvunza kuti imi munoda kubatsirwa kusaidi kupi ndikati ndaneta nekufamba kumapostori ini ndakuda hangu mbofamba ndiri kuchivanhu ndokuti amai mungatongwe nemwana wekubereka vanasikana vese vanga varipo fo vakati aiwa vana isi hatichada zvemudzimu izvi hatichada zvese hatichatomboda saka ndakamira ndega kudai ndakangorarira usiku hwese ndichichema ndashaya kuti ndoita sei ndonhau imwe yekunyanya kunditambudzawo iyoyo changamire fodya chairo kutonzi imhiko profita abva ati imhiko dzavari kuita idzi puta fodya imhiko dzavo dzavari kuita Yanditombokupa mwana mhiko dzacho. Vatoona mhiko Neni ndinadzo. Vaione pachena mhiko yacho. Aiwa neni ndinayo. Ah. Bute chairo chairo chambwa ichi. Kunzi imhiko. Saka muda ndinoputira upi zvanzi ndai munoputira panze uko nokuputa fodya mudare mangu uri mwana Profita mudiki wekwaMutare stereki wekwaMutare uri mwana mudiki stereki iwe ndikati hongu ndogona nga ndiri mwana mudikiwo asi pamwe ndiri chihombewo chiriwo mwana Asi vachiprofita achitaura izvozvo zvichidzoka kumhuri kwamai vako vanozviziva kuti une chikaranga chauinacho. Vanhu vari kufamba vafamba vachinzwawo manzwiro anoita kunga maprofita inowana vachinzwa kuti mwana akati ane zvakati handizive manzwiro anoita nokuti vanofamba vega vafamba voitiswa minamato yavanoitiswa nekuti inini marwariro andoitawo panyama yangu ndinobaiwa ndinotetengwa nemaoko ndinotemwa nemusoro handichaziva chii chaakuitika pandiri kuti tichi Haipapo changamira kwatsanangura tichifamba tese tifambe tese isisu vedu ndiri kunzwawo zvakati ngatimboendei tingononzwawo havadi vamwe vakasvika pakupupura ipapo ndakaenda kumasowe ndikanzi muda kusvikirwa ndikati handichazvida umwe akatiwo ndakaenda kumasowe ndikanzi nedzviti akati handichazvida umwe akati ndine kumadziva vese vakaramba vakati handichazvida saka sei iwewe uri kuramba wakarambirira kuchivanhu iwewe Kuromba here? Handizive ndosaka Uri kunotaura kurombwa here? Handizivewo kuti chii. Panzvimbo yekutoti watotaura kuti wakaromba. Ha? Saka pavana vamai Kuita vako nemudzimu vese nechikaranga rinonzi Vese, rakashata. hakuna anoda kutaura neni. Pamai vako. Amai vangu vaita mutoro, vaitawo munhu mukuru. Mwana nhingi anga achiti zvakashata, vanongoteererawo ikoko. Asi Razana amai toziva kuti auya neshuga. Asi kufamba kwataiitawo kuvaporofita ikoko, vakatozvinzwira vega. Ndipo paine mubvunzo wangu Aiwa, kuti vakazvinzwira. vanhu kumba kwenyu vanotozviziva kuti apa pane chikaranga chii? Vanozviziva. Asi kuti hameno chavanotya kana kuti chavasingadi kana kuti chavakuramba chii. Asi kuzviziva vari kutozviziva. Shuga nechingwa ka ndozvavanenge vachingoda panguva iyo. Asi kai ndiri kutambudzikawo muupenyu hwangu handina Ende chakambondinakira. unototambura. Ndinongochema mazuva nenguva. Ndozvazviri muzukuru Nyangwe unototambudzika. kuuya kwatakaita kunoku vandakataura navo vatibatsira kuti tiuye kunoku ndakatofona ikoko vakati hora ndichatsvaga yekusiya pamusha kwakuine umwe mukoma wangu anga aripo chinji ino nyaya ini ndovananzi iwe uitouya kunoku pane zviri kuitika kunze kwemwe nehanzvadzi yangu yakashaya ndiye akatomutsanangura kuti tete ndiri kufamba ndichinzwa kuti zvakati zvakati ndikaendawo kuchechi kwavo kwavanonamata kwechipostori ndikatsanangurawo zveshuwa kuti ndine vasharuka vatuko no vematehwe vakatozodai vakadai vakadai asi kufamba kuti mutauriwo nevanhu kuti kufamba kwakati havadi vamwe vacho vapakutaura nekumba kwenyu vane utsinye havadi kukubatsirai kuti mugare zvakanaka ende ndaingotoitsanangura asi izvo unotozviona wega kuti unongopandukirwa nechawatadza pano. Muzukuru, pane chakanaka pane chakaipa. Pese panonzi pane chakanaka pane chakaita sei? Chakaipa. Achitadze kuronda chakaipa kana paine chakaipa. Chakanaka muupenyu kana munhu uchinzi une mudzimu kazhinji kacho hapana anokuda. Kukura kwako unenge uchipomerwa mhosva, kutambudzika, kurwara kana musha chaiwo unogona kutadza kumira. Kusvika chikaranga ichi chagona kugamuchirika nenzira yakajeka. Sezvo zvachisiri kugamuchirika mukati memusha wenyu, isu vatorwa hatichirambi tinochitambira. Chiripo kugamuchira chikaranga ichi nekuchishanda kuti chiuye chititaurire nemadudziro nemazwi epasi chigare. Tonzwa kuti chikaranga ichi mwana ofamba sei, vanenge vakureva voga, haa vana vangu vakadai, vana vangu vakadai, nzira ngadzidai ngera. Vanoreva vega. Usanyanya hako kuzvidya mwoyo. Pari zvino uri nherera muzukuru. Ndozvazvinoita. Haisi nyore kunzi munhu wakagarwa nemidzimu. Unogona kuita zuva rese kana mazuva nemazuva pagore unogona kurarama mwedzi miviri yekufara. Mwedzi imwe yese ndeyekuchema. Kusvika chikaranga ichocho chaenzanisa. Ini ndiri maenzanisi echikaranga. Kana ndichiti maenzanisi kureva kuti ndinoita zvese ndakutambira ini nechikaranga chako. Ndichachigadzira ndigoita mhumuriro yemangwana vakuru vagere pauri vakurivauka vachideedzana mizera nemizera kuti ndinhingi nhasi atitsika nhasi ndinhingi atitsika tichinzwa nekuona. Kana dziri mhepo dzenderekwa dzichitaramudzwa, kana iri imwe mhepo inoda kupindira pakati isina kujeka, nekuti mukati memusha wega wega uine twemo, vodzisudurutsa tosiya mhepo yakachena yoita basa rayo. Zvichienda tichinzwa kuti mhepo iyoyo yavingei, inodei. Tine mibvunzo yakawanda yatinopa vanhu vanoti vanotanga kusvikirwa nekuti hazvizotinakidze mangwana tatambira chikwambo kana ngozi. Tinoda kutambira mudzimu wepasi chigare watinoziva kuti chokwadi mangwana handizonyari. Zvakuuya zvaa zvimwe zvinhu. Chichemo chako mwanangu ndachitambira. Zviri pasi pasi pemoyo izvozvo zvisanyanya kukurwadza kana kunyanya kutambura nezvazvo kuti ndichazonge ndichiitei zuva remangwana. Zvinowanikwa mukati memhuri izvozvo. Havazi vese vanotambira zvigere pamunhu. Havazi vese vanotambira upenyu hwemunhu. Zvizivire kuti uri munhu uri kungoraramawo. Mwari iye musikavanhu nevadzimu ndovachaziva kuti unorarama sei. Havakusiye vakadaro. Hakuna munhu akagarwa nechikaranga zvinozonzi anogara akadaro. Ndichakusesekedzera ndima dzako kusvika patinosvika. Kusvika taakuziva kuti aa chiri seri chii, chinodei, chinoda kuitirwei tichiita. Kana chiri chekurapa aiwazve toti aiwa masahwira awanda. Kana chiri chekuchengeta mhuri toti aiwa vanoringira mhuri vauya. Kana chiri cheuvhimi toti hatichafa nenzara. Ndipo iyi mubvunzo wako unoda umwe wandisina kukurukura panhau yechikaranga aiwa usachema. Hama yako ndini. Toshamwaridzana nemaperiwita tazouraya mhuka zviya tozomusira. Ndiwanochenesa masango. Ndiwanochenesa masango. Hanzi mumwe mubvunzo. Ah, kungochemerawo pwere dzangu changamire dzekutambudzikawo panawo chakanaka chekubatirawo. Aiwa zvanzwikwa muzukuru. Zvanzwikwa. Kungochemawo kuna changamire kuti sezvo ari waona aramba wakandiberekawo haa ndiri nherera chokwadi handina kumwe kwekuchemera. Vakura zvakaita sei? Mukuru ane 24. So. Ko mudiki? Mudiki ane 9. Mapfumbamwe. Makozoita vari pakati apa. Zvakanaka mwanangu, iroro ndarinzwa. Regai tozosara tichikurukura nekuritekaidza zvedu tisingamhanyidzani zvedu tiri muno mukati mematare. Usahya. Chikaranga gadzira ndochinochengeta iwe. Kana ina handigoni kukuchengeta usiya kuchikaranga chako. Ini ndiri sahwira ndinogona kusesekedza iwe nemudzimu wako pamwe. Vari kumhepo vekumusha kwako ndovanoziva kuti haa zvakwana tasesekedza. Uri kupanzwa? Usafunge zvako uchitarira kuti zvino ndozocheuka hama hadzindidi, zvino ndozodini nekunye ndiri kuti ndiri kunzi ndiri muroyi, nekuti ndiri kunzi ndiri kusvuta bute, nekuti ndiri kunzwai. Hariuraye munhu bute. Vanovauraya chaivo havatauri nezvavo. Vanovaroya chaivo havatauri nezvavo. Wozoda kutaura nezvebute badzi, mwanangu ngaisiye matambo. Yangova uri umwe munhu usingagari uchichema. Handichotenda changamire. Ko sei musingambodzifambirawo matare omamwe wani wega sezvatakaita nhasi kuno gore rimwe dai tisipo? Kumwe kwacho kwakutyawo nekuti kumashure uko ndakatozorota dziri hope taendawo kune vanoti vanoziva zvese. Tibva tatichi ndowakatotanga kutaura kuti mune nhau idzo dzechinyakare. Asi takatanga ku handina kuzoona kumira kwazvo hana yangu yangotanga kurova kuti ndichisuduruka kwataienda kwacho. Asi ndatorota dziri hope ndakatakudzwa mutoro ivo vari kumberi ndi kumashure vachicheuka zviya zvekuti wasara. Ndakazongoerekana ndakumhiri kwerwizi. Ndatotambidzwawo kachibhegi kadiki nemumwe wechidiki mukomana azondipawo jira reruvara rwedenga rwakasvibira chimuchembere fugai jira iri obva andipa rimwe chena ndopandakazongoitawo zvekuziva vakanditeera vakati mune hope dzamakarota titsanangurire hope idzodzo ndobva ndatozoguma ndavatsanangurira hope dzacho asi ndakatoonawo sekunge munhu anga akurombawo futi saka unopedzisira wakungotya kuti handichaziva kuti pandiri kuenda Iwe semunhu anoziva matare ndibva ndafundisa nevese vazhinji. Kune asingazive matare nevanoziva matare. Wafunga iwe kuti ndoda kuenda kwaShumba unobatsirwa, ndoda kuenda kwaSoko, ndaenda kwaMhofu, ndoda kuenda kwaani, ndoda kuenda kwaani, kunodii? Tora bikiro rako iri wokanda pasi wobonda mandya uchitaurira midzimu yani yako wataurira midzimu yako kuti ndichambopotera kwaasawira usiku paunoisa remakope ako imwe fodya unoitora woisa kumusoro kwe kwechimutsago chako vanouya vanokurondedzera kuti kwauri kuenda uku manake kana kuti kwete kana kuti kwakamira sei Musangoita chibvurukutu semunhu asingazive matare chekungosimuka badzi ndotoenda kwaShumba kunobatsirwa. Uh-uh. Unofanira kuzouya pano uchinge watoratidzwa naShumba wacho zvavamiri nezvaunoona vakapfeka nemusi wauchasvika iwoyo. Ipapo ndinoda kutaura changamire pandazofuma muchifumo chanhasi ndatorotawo chiso chehomwe iyoyi chichiita kunge tachigadzira hove tichibva tatobika nematemba nehove homwe yacho yobva yatanga kutomwa zvimwiwa zvazviri mumabhotoro egreen aya saka ndinoda kuzivawo asi chiso ndochandakati ndatopedza svondo rese izvezvi ndarota homwe izvamanjuzu izvezvi imi Kutobatana uku nemanjuzu panzvimbo yekuti ambotanga abatana nesu ombotanga wabatana nemanjuzu vakarara vasuma here? Hongu haa ndakasuma changamire. Kubva wamhanyira kumanjuzu ikoko ndokwamakabva vakangwarisa kavasikana kubva wamhanya kunorotesa munhu ariwo kuti kwauri kuenda kune manjuzu ariko munhu ariko anogarwa nemadziro hawa zvinokudzwa ambuya ndizvozvo Asi vandida kudzidzisai pese pamunofamba garai muchinge muchiziva kana paine chakaipa chichanoitika ikoko munotogara matoudzwa kuti mm, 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 mwanangu kana kunoda kubatsirwa uku usaenda uku pachanomira pakadai uku pachauya nenzira yakadai uku kuchauya kwakadai uchinge uchizvida unoendawo uchinge usingazvidi unobva wagara waitya mwanangu kuti ii regai ndigare mumukova ndipo Zvino aiwa aiwa pano anenge machembere ndiye anenge akutambirai pano chaizvo. Ndinotenda. Anenge ndiwo akutambirai nekuti ndiwo atanga kakuuya. Eho saka ndiwo akutambirai aiwa zvakanaka asi neni wacho ndakutambirai chose pamukova uno makasununguka zuva ramunoda kuuya ramusingadi kuuya ramu muchitekaidzirwa ndima dzenyu dzichidii Dzichifamba. Tinotenda. Bvunza yapera. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.